Nhaiwe Kulend, nhaiwe Kulend. Iko kuchinjwa kwezita reZimbabwe. Iko kuchinjwa kwezita reZimbabwe. Ko kana isu maZimbabwe tichipokana nazvo? Kana isu maZimbabwe tichipokana nazvo, zvinobudirira here? Ko maZimbabwe akabuda akamira mustreet, zvikangoitwawo paKenya, panhingiri pa, is it Kenya or yeah, it's Kenya, wachiti reject the bill, what what, topindawo muroad tichiti reject zvekingdom zvenyu izvozvo, tozviramba, zvinoramba here? Zvinoramba here? Vanhu havafanira kungoronga chinhu chavo, toti ndizvo zvaakuitika. Hapana kubvunza vanhu, motoironga muparliament, motoita zvamunoita, mototi ndizvo. I think this time, I think ndo the time chaiyo yekuti maZimbabwean achinyatsomira semusambangwena, nekuti maitwa ese ese, maitwa ese ese apa, ndo pamuchaona kuti ndozvazva ndo vanokwanisa kuzviita, vanogona kutozviita. Iye zvinezvi pari kunzi panenge pasisina yekuti tichavhota, umambo hwaakungoenda ikoko kwaMunangagwa. Akabva iye Munangagwa, sorry, akabva iye Munangagwa, kwakupinda mwana wake. As long ari kwaMunangagwa, kwandi zvine zvaane uking mukati here? Apa maZimbabwe ndo pamuchabhoila makazviregedza zvenyu zvekuti ha, isusu takadzidza, takadzidza, hatibudi kuita kunoita demonstration ya. Yezvinezvi kune kusina demonstration, kune kwaane one party state, kune kwaane one party state nyika yese. Hakusina zvokuti pasina nhingi, pasina nhingi. Ukatonziwa uchidaro, unenge watoo nemutemo unotokusunga. Handinguzvona, inyaya yekuti vanhu mainyarara. Painzi taurai, imi maisataura. Painzi musataure, imi motaura. Maiita opposite muchifungidzira kuti muri kugona, muchiti a, ndezvekuZANU PF ikoko, ngazviperere ikoko. Vanhu vekuZANU PF vaizviona kuti kwazviri kuenda zvinhu zvazisiriro gwara ratakawirirana. Mazvibata? Isisu tiri vana vemaovheti, taitoudzwa kuti zviri kudai, zviri kudai, zviri kudai. Hongu, dzaive fight dzemuzanu, asi kana uchiona vanhu vakuita mafights, which means pane something chiri kukanganisika. Vanhu mairamba, mainzi budai, momirambira mudzimba. Pamunonzi rambirai mudzimba, imi maibuda muchiita semukutange muri kurwadzisa. Izvo kaizvo, bepa rekutolika kwaraita hakusi kulika, ratoburitswa kulike kulika kuti muzvione, muzvitambire, zvijairike mamuri, zvijairike mamuri. Pazvichataurwa muvhunduke, mune makazviona kare. Saka hapana munhu anozoita simba rekuti hazviite, hazviite. Ndosaka vasina kuzvitaura kana kuzvidii. Ende hazviitiki izvezvi zvatiri nezvazvo, zvichaitoitika makanganwa. Munozoratidza zvekurangarira kuti ah, bepa iri takamboriona iri. ZANU PF yakangwara, vakomana. Ndosaka ana Babageza vaiti, "No man, zvaakuitika izvi handizvo zvatikaendera kuhondo." Vanhu vakaendera kuhondo kuti kuzoiti muno muzoitwa machifi ndiye atonge nyika, umambo huve neimba imwe chete yeupurezidendi. Hakuna zvakadaro, hazvisati zvakamboitika. Zvaakutoitika izvezvi, vanhu muchiramba, muchiudzwa muchiramba. Mune muchifungidzira kuti vanhu veZANU PF vanorwara here kutaura kwavanenge vachiita, muchiita zvide? Chiona izvazvaakuita, chichiri cheZANU here ichi? Ngatisataure zveopposition, haipo apa. Opposition yakati zii, opposition haiko, opposition yakarara. Hakuna chinonzi opposition now muZimbabwe. Musatitaure zvana Chabangu, Chabangu dzeZANU PF. Musatitaure zvanani nanani nanani, maZANU PF ese. Izvi ndopamakuchiona true colors yaMunangagwa. Izvinezvi ndopamakunyatsoona kuti kwakudya vana veumambo. Ukasatowirirana nevanhu veZANU PF, hauiwake imba umu. Ukasatowirirana nevanhu veZANU PF, hauitengi mota. Ukasawirirana nevanhu veZANU PF, haukushandi kuZimbabwe. Ukasawirirana nevanhu vekuZimbabwe, haukuendi kuyunivhesiti. Zvichasvika nguva iyoyo, ende itoriko nanhasi. Tarira kuti izvezvi kuti uwane stand chaiyo, unofanira kutonge uriwo ZANU PF. Ee, anozopwanyawo later, but unonge wambogarawo 5 years kwaanenge ariyo mahara. Zve unotaura kuti ukanzi bhadhara $50, ungachema, ndabhadhara $50? Ati mazviona. Saka pamunenge pachitaurwa nevanhu veZANU PF, vanenge vachitoonera vari mukati. Imi momati, "Ah, isatipindire zvinhu zveZANU PF." Vari kuonera kuri kuenda zvinhu kuti no, vanhu vakurasika. Nditaurirei kuti kubva 1980 kusvika izvezvi, pane pakambotonga opposition here? Vanhu tinorambira kuti hanzi tisatipinde chinhu cheZANU PF. Kakumaka ikako nekadivision ndokatoita nyika ine iite mukana wekuita zvese zviri kuitika izvi. Iye zvinezvi hapana anotaura. Kana pakatonyabuda iroro dhingirikiri racirculate iroro, hapana anombobuditsa musoro kana kusimudza musoro kuti, "Vakomana, zvazviri kuita izvi todii?" Nekuti magara munototya. Iye zvinezvi mutanga kutemba, totemba naGeneral Ningi, totemba naGeneral Ningi, totemba naGeneral Ningi. General vari kutotembawo nemi muri kutemba naGeneral instead yekuti muzvitembe. Vanhu, muchaiona nyaya yacho kumberi. Zvinhu zviri kutooma kudarika zvazviri kuita izvo. Iye zvinezvi kuti uende kuchikoro unofanira kunge uri mwana wemusangano. Muchazviona zvichasvika, nekuti matongero acho munongomaona. Vana veZimbabwe hatinzwisisi, hatizivi kwatiri kuenda nekwatiri kubva. Hamuonere zvinhu. Geza aiva atozviona kare ari mumusangano. Aizviona kuti kwakaenda zvinhu handiko, tiri kudhiraivhwa nevanhu vasirivo. Tarisai timu izvezvi zviri kutonga kumusangano weZANU PF. Muchati dhe kwete, tichati inini neniwo ndiri inside, tichati because taisanzwisisa zve, taisanzwisisa pane pachitaurwa zvinhu. Vana vemawar vet vamwe vacho vaitotisapota chinhu icho, vachiti, "Haa, kana Geza anopenga." Dati Geza aiva akaona, munhu weZANU PF aiva akatoona kwakaenda zvinhu hakusishiriko. Ndo zvimwe chete navaMugabe. VaMugabe vakaonerwa nesame people weZANU PF kuti kwakaenda zvinhu handiko, vakazvichinja. Saka apa zvinhu izvi zvakutoda kukunya kuti zvichinjike. Paida kuchinja Geza, imi makaramba, makaramba kubuda mudzimba. Saka Geza izvino zvaasina option, achangosiyiwo zvakadaro. Saka makatoona chinhu chacirculate icho, sekutaura kandamboita, warutoti muchijaire, chijairike muvanhu, nokuti dai vanga vaida chibude, dai chakatoverengwa vanhu vese muchinzwa. Saka izvo chichida kunzi chijairike, choita kunge chakaleaka. Hachina kuleaka, chakatoburitswa kuti chijairike mamuri. Muchachiverenga mese, machiverenga, chagara mupfungwa, mamaita used. Pachobuda hakuna anoshamisika. Ndo zvinenge zvakutoitika, zvatopera. Vachivenga musina simba, havasina simba, simba rakabvutwa kare. Vari kutoronga mastrategy kuti zii. Dai vanga vaine simba, dai vakataura kare zvavaisimboita, zvavaisimboita vangadai vakataura. Ta dai vakatoita secret meeting dzavo nababa kudhara. Zvino hazvikuramba baba matorwa pasi. Ngativerengei dzimwe 3 2 months, munenge musisiko, hatichatokunzwai. Kana muchiri kurarama, tinotenda Mwari. Saka ndozvoita ZANU PF. ZANU PF haina mukuru, ZANU PF haina mudiki, and tichaifosa tese kuti tingoida, nekuti vaChamisa musavaverenge ipapo. Chamisa anodiwa nevanhu, but I don't count Chamisa. Chamisa ritoriwo gwara, tomuda, handirambi. Anga aine vision dzedu tese, tatine shuwire naye, but Chamisa haana kwaari kuenda. Chamisa hauna kana one kwauri kuenda. Zvakawanda machances aungovi nawo, asi waingosiya utiza. Zvino ukasvika kusungwa nekurohwa, unozotungamira ani? Unozotungamira ani, baba wangu? Unozotungamira ani? Handisi kufosa kuti kana kupa pressure. Ita zvinoda mwoyo wako, but vanhu vanoteera mutungamiri kazhinji kacho. Muhondo chaimo chaimo, waiona macomrades anzi vaitoteerera, vaifamba noturedhiyo twavo vachiteerera kuti Mugabe nhasi ataura kuti kudii. Waitoziva nguva dzenews, every 10 o'clock kana kuti every 8 o'clock wobatidza tumaredhiyo twavo, or else waiteerera tutsamba twaifamba nevakomana vana zvimbwido, twaiuya vachiteerera news. Ndo yanga iri way yavo, waiteerera mukuru wavo. But iwe Chamisa, kuti uteerereke, pawaifanira kunge uchiteerereka uri kwati zii, paifanira kunge pachikunzwa vanhu, wainge wakati zii. Paiexpecta vanhu kuti nhasi anotaura, waiva wakati zii. Mustruggle yako iwewe, unoziva kuti kune vanhu vakafa vakawandisa, vakati zii. Vanhu ivava vese hausi kuzvikoshesa kuti waifira kuti iwewe ugone kupinda pachigaro, iwe uti zii. Alright, kana pane zviri kuuya ka, ngazvipromise kuti pane zviri kuuya, ngazvipromise kuti pane zviri kuuya. Usataura hako, maybe unenge usingadi kuonekwa mamovements ako, asi pane kakuitika so kanoitika, kevibe kanoitika kekuti uri kutopromisa something, kavibe so kanongoitika kanopa vanhu hope, kwete tumameseji twaunoisa. Haa, kekupromisa kuti pane zvichaitika, but iwe tono tono. Ndosaka vanhu vachizofungira kuti, ah, maybe Chamisa ane kakuita kaanoita, ndo muraramiro wako uchipiwawo something neZANU PF. Kufungawo kwangu inini hangu, handisi kushora vaChamisa. Makarwa kurwa kwakanaka, asi mukurwa imomo mune kakusasamura kamunoita, ende muri kukanganwa kuziva kuti vanhu vaifa vachifira musangano iwowu weTriple C. Hatichataura zveMDC because handi makaisiya kare. Vachifira musangano wenyu weTriple C. Nhasi uno ndozvazvo, hamuchatauri kana sendi. Muno makati zii zvenyu, vanhu vari kushupika, vanhu vari kudii, vanhu vakafa, vamwe vakaremara, vamwe vana maziso, vamwe vana mazino nekurohwa, vachishingirira musangano wenyu. Iye zvinezvi makati zii. Saka ndozviripo, maZimba, ndozviripo. Muchazvitambira, ida musingadi. Umambo hunenge hwakwa Munangagwa, newe wachiChamisa unenge wakutoteerera hweumambo, dzimba dzeumambo, nokuti paifanira kunge pachiactwa makava mati, "Inini handisi ikoko, inini handisi ikoko." Dai pakateerera zvinhu zvakatofamba kare. Zvino makaramba. Tarirai, paane zvinhu izvi nezvi, paane zvinhu patoipa, ende hazisi kuzochinja izvi, hazviisi kana kuzochinja izvi. CheZANU PF chatobudirira ichi. Uri kunza kuti chikasachinja, isusu tinoramba chiti pasi pamberi neTriple C, kana kuti pamberi naChamisa. Toona kuti hakuna hakuna chiri kuitika, nekuti izvizvi makanyarara kuti zii. Vanhu vari kutambudzika, vanhu vari kudini. Maleaders ndimune simba rekuti ngatichidai. Vanhu vangangomuka vangoti chakati, hazviko. Kenya chaiko chaka pakapisa strike, vanhu vakangomuka vakanzi itai so, vakaita izvozvo nemaleaders. Ndo basa reuleader. Unokuda kuleader zvinhu zvakanaka chete. Kana zvaoma munotiza tiza. Hakuna munhu anoleader zvinhu zvakanaka chete. Zvikaoma motiza tiza. Zvino mutsoro here izvo? Varume, itai zvinhu zvekuti zvinhu zvinake. Saka inini ndandida kungoti hangu, zvauri kuda kutaura izvo, kana kuti zvawatoburitsa izvo, chipepa chavo chiri kucirculata, ngachimiswe nevanhu, ngachimiswe nevanhu. Vanhu ndovane simba rekuchimisa. Makabuda neuwandu hwenyu muHarare muya muya, moivharisa, haa, chinovharwa, chinovharwa, haa, chinovharwa. Zvenyu zvekupa simba rovanhu vanenge vachiita zvinhu zviri wrong, ndimune muchitoripa simba. Saka handizvozvo.